Nyararo ndauchivhura dare redu zviri pamutemo takapedza kuvhura dare redu vane nyaya dzakasarira ndinotanga kuya pabhenja ana baba tese tobatsanangisa maoko ana mai moita mupururu wamaita uko waita mushoma makawanda chaizvo ana baba handei maoko Family. Ndinoda pfuma yangu. Safoni yako kuno Mombe fast. Makumba. Ya, tumbira mali. Une dare revanhu. Unonga kituru. Ndokunga nyaya yatakakwirira dare nyaya yemukwasha wangu akachengeta mwana wake kubva achiri mudiki kubva kachiri karisvava inosvika form 2 paakanosvika form 2 akangoya bva atora ndinoda pfuma yangu kumbira torego ndokunga ndoda pfuma usufunga ndokuda pfuma yangu kubva mukuwasha kuwasha handinoda pfuma yangu kuna atezva ndokudei kubva mukuwasha ndokuda zvinhu zvanumamari yandakachengeta mwana wake ndokuda mombe yekurera vandakaita mwana Yechiredzwa anobvira Kura ndakarohwa vasati vapedza sekukwasha ndakabvisawo zvaienderana nenguva yacho zvinge zvishayo wakaenda mari ine mazita kana waisamaasvika parusambu wabvisa rusambu mari yakati kuti warohwa mari yavo yakasvika parusambu here wakatiza here wakatiza here wakamapfumari karautiza Ngwara urogara wabatakamaliza inonosaira Mombe nacho obva wadzoka wotuzozvika dzikadarasi ananoziusoja asamarima inotokasaina unodzoka waita chichemo inonosaina unobuda wogutsikana unosaina wobva wakafonhamba baba mise Mombe nacho the phone number I just saw Yechiredzwa Tule chimo chene chimo chapunacho ndechekuti saka aiwa azvibviswe kuti nyika inomira musvikana nenuvu but azvibvisira rimosva
Asi bisi mtungu. Mwana wakatora. Mwana akauya anamudzaura akanguva yakati. Akaenda kunani? Pakuwe mwana wangu. No. Wazita ndokuye kudai. Uri kubhadhara rini? Aisasi bokusiyesa. Itorozo. Kwani panguva kubhadhara rini basa? Panguva kubhadhara. Ise 3 months. Andava bhadhara 3 months. Mombe memwedzi. Apapo ndichengu sawa. Apati tora tokwadi zvinhu zvakatomboomera kuti mwana wache zvatori muchipatara. Taura kwandiita kuno. Akatooparetwa nezviro izvozvo Ndinoda kunemba yako. Aina doisa pakati. Kaka mana kutambira nemali Aiboswa kazi zvinobhadhara. Nokuti ani mwana unaindowapo. Uri wasinopinda mumakonzo hauna here. Hauna here wasindipa bhiwesa. iyo inopinda. Ise 3 months. Imoswa. Dawaize mwana wakanda kuripa bali makore magana atosikana amudoro. Apapa ndendru kumbiro panyaya 16 years. Wakumbiri. Awubhadhara yese. Ndakalemerwa gozi pane mabhizi muchipatara. Arati yes. Ndobhadhara nini? Bada ndoba obaratidza kuratidze. No. Alright, ndobhadhara singa. Ndikufunga kuti kana kusvika muna December ndinga ndabatanidza ndoenda kuona kuti mwana uchafi gozi ukwarise mwana kuti anokora. Nayo kama tukura kuti mwana wako akaenda kubhadhara kana baba aubhadhari musairi. Inobhadhara bhadhara chemo chatumboka muchibhadhara ndikalemerwa ndikupenyu mwana mwana ane 16 years. Kupesa apo wekosa zinowa damage. kusava pa Zvira asi 16 years. Mise 3 months. Kuda munoshamba Iwe, stop. Ani unotapira pakahesa. Kawisa $100 $3 months pano. $100 kana saro zapakati wese 85 kana 100 yaura kuisa. Svika December akwana mwenzi kwana. Kuda kuisa ipi yacho. 75 kana 100 pa 175. 75 gram. Mpe sakupei. Iwe achungwadza mati. After 3 months. Every 3 months. 75 swapedza. Tukutarisira zvinoiwe tukushanda nemudari munhu kwe9 months zvinokwana kana 10 bisamarino. Waita Mombe munomshamari 250. Sasa 750. 10 months guys. Achibhadhara. Muno ndobati kuzviro salary yako ndokutora 3 months. Apedza nekushamba. Wakaregeza nokutera ubati kuchibhadhuse. Ausuku grade. Alright. Opet machiri na gamba pakamisa. Dambudziko rakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru mukadzi wababa ari zvesisi vamai vangu. Ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya. Ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini. Then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika. Then kubva ipapo ndopa ndakasvika vachibvisa vasikana vese vainge varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndinde ndava musevenzi. Ndakuita mabasa ese. Handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi. Ndinoenda kuday school vamwe vachienda kuboarding school. Ndava ndiri musikana webasa. Mai vaisvika pakuti handisiri ini ndakauraya mai vako kana wafunga kunogarika unonowakirwa 2 boys parinda ramai vako. Zvinova zvaiti ndaiti nyangwe ndichirwara ndinenge ndichiita basa. Zvinozo 15 years vakazondiramba vakanditiza vakandidzinga pamba. Vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another. Kwana tete, kwana baba munini, kwana sisi.
nenhau yekuti ivo venge vasingandide ipapo. Tikamboenda kurural camp kumapurisa medu maMutare imomo tichifungidzira kuti dambudziko richapera. Vemutemo vanoti mwana achiri mudiki hazvigoni kuti anganzi ibva pamba. Ndopa tinodzokera zvekare paya. Ndadzokera paya chikonzero chawaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika. Ndo pano hanzvadzi dzaiuya, ndina hanzvadzi 4, nguva yacho pempa chine hanzvadzi 2 nanasisi 2 kuita 4 vakanga vakashayika. Saka vaiuya vachindibatsira basa. Vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho. Pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira. Mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke. Vana venyu vari kuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyocho. Yaitambudzika kwazvo, yaitwa ikati idyei nyangwe nanasisi vachifara isonzi tiri kufara hedu asikana asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti hande tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa. Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei, pfungwa yamaiguru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa. Then baba wabata, baba kuti wazive kuti vari kudanana nechikomba chinonzi musabaika. Musikana webasa akaita overhead mainini tambudzai vachitaura pafoni neboyfriend kuti ngatisangane mutauni. Then musikana webasa anofona kuna baba akati muri kubasa here zvikanzi hongu zvikanzi ibvai kubasa endai pakati munonoona mama ndo pawari wengu wachitaura pafoni nemumwe murume wengu wachitaura naye. Baba vanoenda ipapo vanosvika vachiona mainini tambudzai vari kuvatwa kusiti rekumashure nechikomba chainzi musabaika. Baba ndo pavanodzoka vachida kuzviuraya, vanotora pfuti, vanoda kuzvibaya, vanotora tambo kuzvisuda kuzvisunga. Mukomana akavanunudza ndiye mukomana wawakazouraya anonzi Togara sei akati baba hamugoni kuti muzviuraye. Over that ndo panozoenda iye Denver na Ellen, the late Ellen, wakaenda wese kumba kwatete chitakatiri vachida kuenda kunorepresenta nyaya yavo kuti aiwa isusu mai vedu vabatwa nechikomba. Kubva ipapo chengori from one chikomba to another. But nenhau yekuti munhu aiziva mushonga nekuti paakapinda mumusho kwamusiyarira akauya nemonaki yakapupurwa nanatete kuti monaki yauya nemukadzi uyu auya nemakona asingaiti. Zvoreva kuti iye ane makona ake nekuti baba wakatozvipupura kuti pakashayika tezvara takapiwa zvidhoma, takapiwa mamonaki, takapiwa zvinhu, takanzi torai zvese nezvinonetsa. Saka zvoreva kuti mukadzi uyu une zvizhinji zvake zvinonetsa. Then baba wedu wane zvawowo zvawakasirwa nababa wavo zvinonetsa. Saka ndofunga muko uripo ndewekuti wakasiza vanofa, that's why mukadzi ari kuramba. Sekuru wangu wakati zvoni ndazvizwa wakaenda kobudisa kamuti kakatema kwakabudisa wakati kamuti kandinako so ndeka 1956 ndikati inini handisi kutaurira nyaya dza 1956 ndiri kutaura nyaya dzandirusangana nadzo. Inini ndakudawo kuenda kumusha kwangu, wakanditi zvoni kumusha kwako tinokuperekedza uri clean usisina chauinacho. Wakati tichafamba in 3 days. Pa 3 days pakaita wiki ndikafona sekuru avo wakatanga kupopota. Chitoenda wotora hama dzako handichina chendichatombotyaba. Wakapopota pafoni. Ndikati zvakanaka sekuru. Semunhu une dambudziko handina kugunira ipapo. Ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndo pandakaendesa nyaya kuredziyo. Tiri kwatete Tilda. Sekuti tiri kutsvaga rubetsero. Taenda kwatete Tilda takapuhwa vanotibatsira. Oshuwa tapuhwa vanotibetsera takauya nawo pasekuru. Mushure mekunga iwo sekuru wacho watozvibvuma kuti tsvagai vanobatsira. Saka takauya nawo pasekuru. Sekuru ndoko wakatanga kuramba kuti handidi vanhu vanouya pano. Asi sekuru vanotibatsira wakakwanisa kuchanza petakanga tiri kuita zvoizvo. Wakapinda mumba vakataurirana nasekuru wangu. Then takuda taapamutare sekuru waitibatsira iwo takapuhwa neredhiyo kuti watibatsire. Vakati izvoni baba venyu vabvuma zvinhu zvavainazvo. Vataura kuti ndine hari yangu yakasungwa nejira dzvuku neimwe iri mukati nepakatwa
nezvimwe zvakachengetedza musha wangu uno. Asi maurire amaita mangoita zvekundifuta uye handidi kuti vana vangu vazive kuti ndo zvandiri. Tiri ipapo sekuru wangu panyaya yeuromba tine maevidence andinawo, mamweni andinawo. Kana ndichinge ndapuhwa mukana wekuti ndimawerenge ndinokwanisa kumawerenga, mamwe ari mufoni.